Muma streets social media mano swera nchiona kuti nyaya dzirikufamba sendinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri nyaya isinganyanyofadzwa zukuru asi chekutanga kana uri munyowani usati wasubscribe pa Saint TV chingopressa subscribe button wotena on your notification bell kuti every time we upload a video you will be notified nokutendai kune support yamunoramba muchitipa ehe so vazukuru nyaya ndinayo takatambira mashoko asingafadze mashoko etsaona ehe tsaona yakaitika bazi rakanga richibva kuchimani mani rakananga kuMasvingo kuMbungo handiti kuZCC Mbungo ndokunga munokuziva vazhinji varakatravela vachienda kumusangano iwowo vamwe vachirufamba vachienda zvinonzi hamai dzakanga dzichienda kumusangano ikoko papaseka pano handiti so bazi rinonzi rakashaiwa mabreak richibva rabuda munzira handiti mifananidzo ndofunga muri kuiona kuti panga pasina umira zvakanaka vazukuru zvikunzi patova nevanhu vanodarika 35 vakashayika patsaona iyi zvakaita kuti inge iri inonzi it's a national disaster nemutungamiriri wenyika handiti tichiti nematambudziko kune vese vakarashikirwa nehama dai mwari akunyaradzai panguva dzakadai also tichiti may their souls rest in eternal peace handiti ehe vazukuru chinhu chinorwadza kurasikirwa nehama nenzira yakadai chinhu chinoshungurudza handiti ehe so vazukuru tichingokurudzirana sevatyairi kuti panguva inoi ngatiwandikwe tiri tinotyaira zvakanaka tinge tiri tinofamba nevanhu zvakanaka handiti tiwandikwe tiri tinochengetedza upenyu hwedu pamwe chete nevatinei takatakura pamwe chete nevamwewo maroad users handiti ehe kuitira kuti tsaona dzinge dziri dzinodi dzinokamuka vazukuru dzinge dziri dzisinotaramuka mumigwagwa mumiriri wemudare reparamende anovayo vanonzi vai Joshua Sako kana tisingakanganise vane mashoko avakataura vachikonfirma nezvenhau iyi aka video kacho ndokanotera tivanzwa vachitaura from Uncle Said the only Zimbabwean Uncle Paris nochitichi much love tasangana nedambudziko guru pano panonzi pamatariana between Chimanimani and Chipinge districts paitika tsaona rebhazi rabuda muroad nechipinda kumawere saka tabudirwa ndambudziko guru tikarasikirwa neupenyu hwevanhu vakati wandei mumaonerenyu tingati vanhu vakuvara kana kuti vanhu varasikirwa neupenyu vangangodaro vane huwandu hwakaita sei pari zvino namba yatiri kunzwa nemapurisa tanzwa kuti vanhu vashayika vanosvika 29 ndo vaonekwa pari zvino vamwe vakuvara ndo vari kuendeswa kuchipatara vamwe vachiri kuburitswa vaitika tsaona kuti vaendeswe kuchipatara Chipinge.